Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya yandava nayo zvekare ndakakubatirai inova nyaya yesona yatakambotaura nezvayo zvakanyanya kubva nezuro kusvika muzuva ranhasi. Saka panapa ndiri kuzoona vaMnangagwa vari kuoneswa chitsvuku nemaZimbabweans mushure mekunge vabudisa this post yavari kuti honored to open the second session of the 10th parliament despite drought. No citizen will go without food. We are ensuring that Zimbabweans natural resources benefit our people. That ZimGold initiative will stabilize our currency while media, health and education reforms remain a priority. Let's unite for a peaceful, prosperous Zimbabwe. Ndo mashoko abuda achitaurwa navaMnangagwa zvakonzeresa kuti vazotanga kuudzwa mashoko akasiyana siyana nevana veZimbabwe nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana nekudawo kwemararamiro ari kuitwa nevanhu munyika yeZimbabwe. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakonzeresa zvandiri kuona kuti izvi ndo zvakonzeresa kana zvikonzereso zvezvinhu izvozvo zviri kutaurika pazosvika vanhu kuti vange vachitaura zvakadai. So ndiri kuzoona vana veZimbabwe mwari kubuda kuti aiwa maparadza nyika mudhara. It's pathetic. Imi venyu vagere mushe endai munozorora. Speech iyo was out of touch from reality. Vakakunyorerai dai vatonyora zvavo nechishona kuti mambuya vanyatsouyawo vachikupindurai. Zvizhinji zvekutaurika mwari kuti your priorities are wrong. Buying expensive vehicles for chiefs, yet hunger is stalking people. From there you start begging for drought assistance. That's pathetic. Unoona nyaya yekupuwa mota kukaitwa machief yakarwadza vanhu vakawanda paZimbabwe. Why? Because vari kutaura kuti matambudziko ari kuzosangana nevanhu akanyanyisa. Vamwe vari kuti mota dzakabudiswa dzacho dzakapuwa machief dzinonyanyisa kudhura. Dai pakaiswa kana tumwe tudiki twakachipa chipo kana tuakwa tumachinji so that vanhu vanosara vari zvinhu zvisazvi balance. Unozota machief anedzoba nadzo mota dzekuita sekufambisa kana tudiki diki chacho tumafuel saver unozwa kana tuma 4000 so that vanoziva kuti vambopuwawo mota dzekuti vafambise asi mari iri kuita iri kumbokavhiswa zvimwe zvinhu panyika. Ndo imwe nyaya iri kunyanyonetsa vanhu vakawanda. Mwari kuti ED, I know chances of you seeing messages are next to none. It's not your fault that those writing these speeches are not being frank with you in connection of what's really on the ground. It's hard out there. Kunzima kakulu. Hanzi vanhu vari kukunyorerai maspeech enyu waya vari kukunyeberai zvisingaiti because havasi kukwanisa kuzouya vachikuonesai kana kuti vachikuudzai chokwadi yezvinhu zviri kutaurika paground. Because ivo nguva yekuti ngati vari kubata phone havaibati. Pakabuda kana mamwe mavideos zvakati timu remwe rare vanenge tinonzi ivo vari busy vanonzi chimboona izvi zvinotanga zvatoselectwa nechikwata. Saka machances ari kutotaurika pana vanhu pari kunzi propaganda iri kutowandisa iri kutofidwa iyo vaMnangagwa pachavo vari kutonyeberwa nevanhu vanenge vachishanda navo mudhuze. Ndo nyaya iri kubuda panapa iri kutaurwa nevanhu kuti aiwa vari kunyeberwa zvisingaiti. That's why ivo pavari kuzongombuda vari kuona kunge vari kufambirana nevamwe zvakanyanya but pakutanga varuda kunofambirana nevamwe pacho ndo pari kuzonetsa zvinhu manje kuzoona kuti muri kutotaura mashoko aya as if zvinhu zvese zviri right. Hamusi kuziva here kuti chakati, hamusi kuziva here kuti chakati, hamusi kuziva here zvinhu zviri kutaurwa neruzhinji rweZimbabwe. Ndo nyaya imwe iri kunyanyisonetsa panapa. Umwe vari kuti I would enjoy being in such high position knowing very well kuti I had to rig elections heavily cause I'm not liked suppressing the will of the people like that. Pakaipa komana nyaya iyoyi yekuti vamwe vanoti aini nangu ndiri ndasanga ndiri papo is just because havasati vasvika ipapo. Ngati very honest. Unoona chinoitika ndechekuti vanhu avava zvaungufane kubasa kwako. Unoona watotonyora vanhu vazhinji mukushanda mabasa emakatonyora. Vamwe muganga mazvikangano zvenyu unenge wakatotonyora ende paunotonyora panobva patomiswa mumwe munhu basa ubva wapinda iwo. It's just the same because munhu uya anenge anosiyiwa aifanira kunge airiye aiqualify kunyazoshanda ipapo mburi yake yakutoita yakutofa nenzara because iwe wakaita wakatonyora ndokuriga kwacho ikoko. It's just the same but my levels chete ndo vanozosiyana because iwe uri kuzviita uchiti ibasa ndokutoshanda zvakangofanana. Umwe ari kuti mukuru no hard feelings. Makaita basa makatibata zvakanaka. Your statement and our future
hapana zvatingaita mongoita zvamunoda no hard feelings musamire kumberi kwenzira dzedu nemaplans edu to do what you want. Vanhu vakomana zvimwe zvekutaura umwe ari kuti ayo vanhu vane kunyeberai mudhara basa chairo ndo ramusiri kugona nemamwe mashoko ari kubva kune vamwe vanhu. Umwe ari kuti sure ingori pepe murima and right now there are no incentive on zig amana takatadzei dzambarafuta rakadya haro mari yemasola iko zvinezvi kungoona munhu anenge angotamba akutonzi enda unoona Victor achicelebrate mari dzaanenge akatijikira senyika. Zvinhu zvakawanda zvekutaura we need energy resources, build our nuclear power plant for electricity instead. Dzambarafuta busy using project money to buy Vision 2030 just to show got away with it from solar farms to bean farms. Homana shumba murambwi vanhu vari kutambura kunze uko madi maita tsitsi mabatsira nyika. Stop the corruption and fund the health system please, people are suffering. Mamwe mashoko ari kubvawo kune vamwe vanhu unoona vamwe vacho it's not kuti vari kutaura zvinhu izvi vari kuataka vanhu vanonyatsotaura chaizvo sezvo zvingori unonyatsoona kuti mumwe munhu wekuti anogona kunge ari kutombosapotana navo here and there but ozobuda kuti but apa pamadii mapaona chinozongonzwisa tsitsi ndekuti asi ese mashoko avanenge vazosvitsirwa ikoko. But it's just that kana isusu tichinge tatouya they can't ignore us. Vanhu zvizoti akomana ava totanga kutotaura ndo advantage yedu isusu ndo basa redu saka tibva tangotaura kuti zvinenge zvichengwa nevanhu zvinenge zvichisvika ikoko. Azvinomira zvakanaka hama dzadiwa. Ndikuona umwe ari kuti no man you are failing us as Zimbabweans. How can you buy cars will many of Zimbabweans sleep with empty stomachs? Hey, you are failed leader pakashata. This things vamuri kuita zvakaipa. Umwe ari kuti aiwa chizororai zvenyu maba zvakwana sekuru. We are tired of your lies. Amunyare here nekukura kwese ikoko muramba muchingotinyebera. Vakomana resign. People don't want you. You arrest innocent people for celebrating June 16. All those who criticize you, some disappeared, some in jail. Step down. Zimbabwe people don't want you. Pakaipa ndo zvinhu zviri kutaurika hama dzadiwa nevanhu vepazimbabwe vange vangonzwa sona chete bva vatanga kutopopota pazimbabwenzi vanopopota but ndo nyaya iripo. Let's hope vachakwanisawo kusangana nemashoko iwaya kana kuti vachakwanisawo kuita come across this video sezvinosimboitika mamwe mazuva kana muchinge malaika. So ndachikukumbirisawo kuti mulike this video rikwanise kusvika kwavari ikoko vakwanise kunzwisisa because zvinhu zvekuti vari kuignore zvinhu zvekutaurwa nevanhu and vari kuignore zvinhu zvekutaurwa nevanhu papost power. Most of the times we don't believe kuti mashoko aya anenge achisvika kwavari because of team rinenge rakavasurrounda. But if you like this video rikanyanyisa kupushika zvakanyanya rinosvika shoko robva rasvika.